Aiwa ndakatopa mukana ndaiti inise chinhu chakakumbirwa munhu aka-update ndichikumbirwa kunzi ndikukumbirawo mwana ndazoona mazuva awandisa. Aiwa but mandirwadzisa inini sama unotora Bybit maona naye tikuenda tinenge tichionana zviri kwazvo taita mukana ndine chitendero chandinotenda chemasoro. Okay, ndazoona kupfeka wivhi matrauzi chichi pane zvimwe zvinhu zvokuti uone zvaunotendawo tatangonzwa unziwo mwana katangona vhidhio tikatofunga tikafomu 1 haiwa ndaitoona machinda angapopinda ndakachidabhepumanyama ndakati aiwa kateka ndibudikire aiwa magona mabudikira bose pangakurarira timawigi anga pangapaipa achidze mwana tiri mutendero. kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino channel yeZimWitness TV pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe nyaya yandadzoka nayo panapa inyaya yemusikana anonzi Bybit. Kana muchirangarira for the past 2 weeks pane video raicirculata remusikana anonzi Bybit achirovana nehama yake inonzi Precious vachibva kuchikoro. Video iri runzi rakatorwa in 2022 ndo pakatorwa video irororo vana ava vari kumondarweni vachibva kuchikoro, so zvarasitanga kutrenda for the past 2 weeks. Bybit atrenda kudaro akatsvagwa nemaSocialite the likes of adopted son Clyde Rice pamwe chete namairasi diaries. MaSocialite aya atsvaga Bybit vakamushedza kuHarare akatangawo kuita maadverts zvekutoti amai vake vakanga vakutobatsirwawo nemacompanies akanga akuitira maadverts. Iyewo akanzi achadzorerwa kuchikoro uye achatoreswa drivers license. But zvisinei Bybit akanga asina kutaura chokwadi yezvakange zvaitika muupenyu hwake kana kuti zviri muupenyu hwake. Bybit haana kunge akataura chokwadi kuti akamboita mwana uye ane murume. Kuuya kwakaita kuHarare akanga atoperekedzwa nemurume wake pabus stop achibva kuchiweshe uye mai vake nemasisters ake vakanga vabva kuMount Darwin ndokusangana naye munzira iye achibvawo kuchiweshe. So zvinhu zvese izvi Bybit akanga asina kumbozviudza mairasi vakanga vaakugara naye. Zvisinei murume waBybit akazongobudikira akatiwo pamwe mukadzi angatorwe nevafana vepaHarare. Asi chazorwadza nekushamisa vanhu ndechekuti Bybit ari kunze mukadzi wechi2 pabarika pamurume wake uye havasati vane mwana. Murume wake wacho uyu ndimadzibaba akaramba kuti Bybit ange achidzorerwa kuchikoro, akati aiwa inini now ndaa in charge yezvinhu zvirikuitwa naBybit. So ladies and gentlemen, ndoda kukupai video ramairasi vachitaura vachiita live vachipatsanura pane zvese zvakaitika kuti murume waBybit achizenge achisvika pamba pavo pamwe chete nekuzoziva chokwadi chiri behind pana Bybit. Asi kana mapedza kuona video iri guys, ndinokumbira mumbouya mucomment section tichimbodiscussa muonero wenyu wamungaitewo panyaya iyi kuti ana adopted son nana Clyde Rice vokontinya here nekunge vachibatsira musikana uyu kana kuti vongovharawo mapeji akanga acreaterwa Bybit ongoita life yake like hapana zvakaitika. Ngatisangane mucomment section guys muchitipo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. So guys, nyaya iripo ndeyekudai. So inini pandakaona video raBybit ndopandinoda kutangira kusvika panhasi. Pandakaona video raBybit ndakariposta pano paFacebook ndichitsvaga mwana because ndaida kungogiftawo mwana through patience dzake dzaanga aita. Then ndo pandatanga kutsvaga mwana ndichitsvaga mwana kusvika ndazowana mwana. Ndawana mwana uya ndakabva ndaita kuti ndo pandataura namai vake vakanditi aiwa mwana ndinaye kuno uku ndotogara naye. Ndo pandatana ndichikumbirawo muye nemwana kuno kuHarare. Ndo pandavatsanangurira sekudaro mama vabva vauya nemwana handitika. But chakazoitika ndechekuti mama vanga vari supposed kusvika muno muHarare makuseni, ende vasvika makuseni muno muHarare vaifanirwa kutanga kuonekwa naUncle Saint. Handiti vaifanirwa kuonekwa naUncle Saint. Saka Uncle Saint inini vakandifonera vanzwa kuti tawana mwana. Vakati mairasi mwana akasvika muHarare tatichikumbira kuti isusu titange kumuona inini nemunhu wavakamenshena wechikadzi titange kuona mwana. Handitika. But vana mama vakanonoka kusvika vaifanirwa kusvika muno muHarare na8. No
not knowing kuti pane zvimwe zvavanga vachijingirisa murodhi. Handisika zvandichazokutsanangurirai kuti chakazovanonotsa chii. Vanonoka kusvika vaifanwa kusvika na8 vabva vasvika kuma11. Vasvika kuma11 munongozwa kuti vhidhiyo raitrenda. Baba paita munhu aiti inini ndiri kuda kuenda kuAustralia. Saka ndichida kuenda kuAustralia ndikuda kuona mwana. Ndichida kuona mwana kudaro ndikufanira kubata futi chindege. Remember ndakuudza kuti Uncle Saint ndovanga vatanga kuti vada kuona mwana. Munhu uyo akuenda kundege arida kuona mwana. Pana Clyde Rice akwira kubva kwaMutare akasvika makuseni na6 muno muHarare anga atumwa nehalf price fashions arida kuona mwana. Inini ndobva ndakuzvionawo semunhu ndikati Uncle Saint vanogara muno muHarare. Chirega inini ndiite sei ndimhanye kushowground kuna secautions arida kubuda ona mwana then ndobva ndaita sei ndabva ndangoenda kuna Uncle Saint. Handisika then ndiri kushowground kuna secautions ari kuona mwana paya ndiye akamupa zvemadriving lessons. Ndobva ndafonerwa naClyde abva nditi mairasi ndaneta nekumira mind you dzakuma11 munhu abva kwaMutare akapinda mutauni na6 muHarare. Ndikati chimhanya pashowground. Clyde uyayo wamhanya pashowground paya wauya vatoonana namama nemwana vashuta mavhidhios ava apostwa pasocial media akutotrenda. Remember ndati pane vanhu vatanga kuti varida kuona chi varida kuona mwana. Vanhu vabva vatanga kutoona mavhidhios ayaya. Handisika vatanga kuona mavhidhios ndakabva ndatanga kufonerwa. Pavanhu vakandifonera Uncle Saint vakandifonera ndikafonerwa naRoyal Mint. Royal Mint was close nekushowground. Kwakubva achisvika the other lady waanga anaye waanoshanda naye kubasa kwake. Ndobva vatoona mwana tikanzi aiwa mwana toda kuenda nesvikosi kwedu ndobva ndati aiwa Uncle Saint vati vada kuita sei vada kuona mwana. Ngatitanga itaenda kuna Uncle Saint. Uncle Saint vaona mwana then tozoenda kwenyu kwamuruda kuenda. Mind you ndakuudza kuti nina handizi journalist. Handigoni zvokubvunza mubvunzo mwana toda kumuendesa chi kwaOla so that nyika yese inonzwa nezvemwana ina handizokwanisa kupindura munhu one by one. Handiti zvadaro ndobva ndaita sei ndobva ndati Royal Mint kwakubva atomhanya paposto tichiri pashowground auya aona mwana. Royal Mint kwakubva ataiwa ngatimbosvikai kuMatrix. Ndobva makazona tabudira nekuMatrix taendana naRoyal Mint vaya. Handina kuziva kuti atikwakati kure mbichana kuruwa uku. Tabva kuruwa kuya tabva taenda kwaOla same way tabva tadzoka paOla taona Ola Uncle Saint tazovafonera mapapi muri papi tichiuya nemwana Uncle Saint abva ati andiri kuna 5 Avenue. Ndobva ndati aitsoke regai tiye koko bva taiwa chiregai ndozomuona mangwana. That was Tuesday vakati ndozomuona mangwana Wednesday iya vachibva vazoti aiwa cheta ndimuone Wednesday because ndinoda kuenda kwaMutare ndokubata Thursday ndadzoka. That was that from Uncle Saint. Havana kurambidzwa kuona mwana but vakati ndichakubata ndadzoka kwaMutare. Inini ndakangozvitora kungoti semunhu akanga ati inini ndinoda kutanga kuona mwana pamwe varamwawo kuti sei mairasi vazotenderera nemwana kune vamwe vese ndisati ndaona mwana. Handinamboitawo semunhu anga aringobatsirawo hazvina kumbondibatawo ndakangoramba ndichingokontinyo nebasa rangu tatouya kumba tatogara kumba takutowana zvemabasa paya. Then pakazoita munhu akauya kuinbox kwangu paFacebook akanditi mairasi kana muchibatsira Bybit batsirai Bybit muchiziva kuti ane mwana nemurume. Handiti ndobva ndamupa nhamba dzangu ndikati uya kuWhatsApp. Mind you inini natete yeu tiri kuziva nyaya dzaBybit. Munhu yakaisa message kuna tete yeu abva aisa message kwandiri. Ndobva ndamupa app number yangu abva uya kuWhatsApp number ndobva ndamubvunza. Handiti ndobva ndati it's okay chirega ndiinvestigate nyaya because inini ndakazvipa policy yekuti I will never expose something chandisina evidence nacho because one ndinoziva social media inonyepa inotanga kucreata nyaya kana munhu akatozva kuti munhu ane fame. Handiti mama ndabva ndavabvunza nai mama Bybit ane murume here vakanditi aiwa mwana wangu hana murume. But chakazoita ndibvunze mama ketitunde chekuti nai mama inini pamabva kuDarwen mazononoka sei murodhi. Vakandipindura kuti isusu tanonoka murodhi nechikonzero chekuti Bybit anga akaenda kuchiweshe kwasekuru vake anga achigara nasekuru vake kuchiweshe. Ndobva ndakuti it's okay. Handitya saka ndobva ndatobvunza Bybit une mwana here zvikanzi aiwa handina mwana. Mazuva ari kutofamba ndabva ndaudzawo vanhu vangu ndikati investigate nyaya iyi
and handina public relations vamwana nchidhila nawo mapurisa nekuti andibetsere kuinvestigata nyaya iyi ndina kansela wokudhari wene ndichingobvunzabvunza ndakubvunzabvunza headmaster wokuchiswiti uya ndiri kugadha information handingomhanyi kuti ndanzwa information ndomhanya kuya kuda kuzotaura pasocial media because aim yangu yanga iri yekubatsira mwana pano pasocial media saka zvaisaita kuti information yandanzwa ndobva ndamhanya nayo ndisina concrete evidence handiti so zvadaro taenda kwaola mwana abvunziwa, are you married? I am not married. Kana iwe waenda kwaola tomboti ndini mairasi ndaenda kwaola ndichiziva kuti baba rasi variko ndobva ndabvunzwa kwaola kuya kuti are you married? Ndobva ndati I am not married. Baba rasi vari palive yekwaola iyaya baba rasi anofila sei handiti baba rasi anozoitawo zvokuti vabudikire right. Zvadaro ndingati chiko ndopa ndakazoona mamessages aingowanda Bybit ane murume Bybit azodai but nyaya iripo ndeyekuti inini now that I have concrete evidence pamakaona dheira alright ndingangoti zvakaita takasangana naadho mutown adopted son mutown ndobva ndati ngativhurire mwana page saka tatisaya kuvhura page remwana adho akacreata profile page robva raramba kuvhurika hameno raiti two what handichazivi then ndobva ndati it's okay adho page iri ndonorivhurira kumba handitya kana ndasvika kumba ndonosvika kumba ndocreata page saka manhero aya ndasvika kumba ndakazvitanganwa nepressure because ini ndine mabusiness andinoita saka ndaitira kubhalansisa mabooks angu ndapedza kubhalansisa mabooks angu nekukesha ndobva ndakazoti Bybit ndipowo foni yako ndichicreata page Bybit wandipa foni ndakukreata page pane password inotumirwa nefacebook kufoni saka password yayo yatumirwa kufoni ndakavhura foni yemwana ndobva womongozi wose munhu wenyanaka ndakatanga kuscrolla kwakutanga kutoona mamessages emwana atori murudo mamwe mamessages acho ndakangoitawo ati mascreenshot ongoti azvikazondipira mangwana ndozongobudisawo evidence hamuna mbondiona ndichauzoposta panapa zvandakaona handitya saka zvadaro ndobva ndaona mamessages ayaya but ndiri muprocess yekucreata page pakafona munhu anonzi Trymo ndobva ndatodaira ndikati hello makadii henyu skanzvikwendi makadiiwo ndoda kutaura naBybit ndobva ndati I'm sorry foni yake ndandiri kumboishandisa ndokumbirawo muzofona handitika saka Trymo uyauya ndobva aita sei ndobva ndazoti ndaona mamessages ayo ndobva naBybit vakabva vari 4 kumba kwavo two masisters ake anga ari behind the camera isaingobudisa iye namai vake remember imwe sister yacho yakabuda pane rimwe video saka ndobva ndakazoti aiwa ini ndigaizika nyaya iripo ndeyekuti mwana uyu mamessages andaona anga asingaiti and inini I cannot expose mamessages acho pano paFacebook because aim yangu yanga iri yekubatsira mwana saka zvandakaona zvichaperera kwandiri zvandakaona mamessages but inini ndakazongozviona kuti mwana uyu inini ndine mwoyo wekumubetsera but I'm very disappointed neizvi zvaaita but ndakazozvitora kuti dai anga ari mwana wangu ndaimurasa here handina kumurasa ndobva ndakontinya nemwana but mukukontinya nemwana next day racho if you remember ndakabva ndasenda message pasocial media ndikati guys ndiri kutsvagawo manager for Bybit why because ndakaona kuti inini kuti ndirave ndichikwanisa kucontrola mwana uyu ndichikwanisa kumutsiura anoda munhu anomumanager in terms of business through mamessages andandaona mufoni make vanhu mabva matanga kundibhasha pano pasocial media but izvozvo ndandazviitira kuti inini ndiri munhu anoenda kubasa ndaifanira kudzokera kubasa kwangu zvekare handitya zvadaro ndobva ndaona kuti vanhu muri kupopota ndobva ndanodzura message yangu iyaiya ndadzura message yangu iyaiya yanga yakanzi ndiri kutsvaga manager ndakazotanga kuexplaina message yangu kuti aiwa ini ndiri munhu anoenda kubasa saka handikwanisi kuita sei kumanager mwana uyu but isusu sevamwewo kuti unenge uchiwirirana nevamwe client naadho takagara pasi tikati aiwa ngatipushai peji remwana tichimanager mwana tiri 3 vanhu ivavo semanagement yake handitya saka nyaya ripo ndeyekuti Bybit paakapedza chikoro ngati paakapedza chikoro Bybit paanga ari form 2 apedza form 2 yake akashayirwa mari yechikoro ashayirwa mari yechikoro akamitiswa akaita mwana wake mukomana right mukomana nditi akaita mwana wake mukomana anonzi Ryan ndiye mwana waBybit saka zvira kuti mwana uyu akaitwa gore ripi mwana uyu akaitwa 2022 end of 2022 handitya zvichira kuti mwana waBybit ane 3 years nyaya iyi vaindivanzira havana kundiudza handiti
but inini pandakangozviziva nemakuhwa ndakangoti yakuzvibata kuti ayewa ina handingarasiri chii dai anga doctor pakura ndaivarasa here ndaisavarasa. Let me handle this nemutoo wakanaka saamai. Handiti zvadaro pandakatsvaga manager paya ndina someone akandisendera message. In fact akandifonera achingonditaya kunditi manager chichi madai not knowing kuti munhu uyu ihama yemurume waBybit. Mukunzwisisa? Haana kundiudza kuti Bybit ane murume. Ndiri kuramba ndichingobvunza, ndiri kuona kumagroups kumafira kureva kuti chii kuri kusendwa mameseji munhu ane murume. Ndiri kuti akuinvestigata nyaya iyi, handisi kuibata nyaya. Chandangobata mamessages anga akanyorwa naBybit achitoudzawo umwe mufesi ndofunga ndiwo anga ari kugara newa murume wanaye achiti izvoni iwo unogoda kuti izvoni ndinikirire ndibve ikoko ndisina kukuitira mwana here kugonzi wakaita wakagara nemukadzi akaenda asina kubara. Muri kuona? Ndobva ndatoti itso nyaya iyi hadzidi kuva into nyaya dzevanhu. Haufanira kungopindira maafezi evanhu zvokudaro because ufanira kuziva chinangwa chako munhu. So makuseni emusi wemandi ndakabuda naBybit tichienda iye achienda kumalessons ake provisional, inini ndichienda kubasa. So zvakaita ndezvokuti pandakaona mamessages inini separent ndakaona zvakakodzera kuti ayewa iwo kana uchiita zvemaboyfriend isuda future pauri ndakukuchinjira line. Ndatenga bhadhi line rangu ndamupa neti one line iya yatarirongedza. But musi wemande ndakabva ndangomuti nhaiwe ndokumurombonuzana anonzi Trimond yani iwo you are now grown up handiti uri musikana and ndinokutendera neage yako kuita mukomana. Be open to me. I'm like your sister, I'm like your mother. Mukomana watakati wawaitaura naye anonzi Trimo unomuda here zvikanzi ndomuda. Ndibva ndati chii chako zvikanzi mukomana wangu. Ndikati mukomana wako asi murume wako zvikanzi aiwa asi murume wangu mukomana wangu. Ndibva ndangoti aiwa zvakanaka kuita mukomana tese taimboitawo vakomana tichikura. Ndichingokata foni munhu yaya abva andifonera munhu yauya wandakuudza iti pandaitsvaga manager aiti angatori hama yemurume waBybit asingandiudzi abva andifonera zvikanzi mai vasi muri sei. Akatonditi manager muri sei. Ni manager makaziwana here manager. Ndikati iko zvinotangoti tingokontrola peji remwana, let's just put peji remwana. Zvikanzi right hold on makadaro. Ini ndakahodha paya ndakudzwa aedha munhu pako. Zvikanzi mairasi makadini munhu yauya. Ndikati ndinofara makadiko nemufaro koti kuti maclients auya akaroda kutsvaga basa nemaskana. Zvikanzi inini ndiri murume waBybit, imi matoo maiguru vangu. Ndikati murume waBybit. Ndakarohwa neana ndakadedera ende handisi kuda kukunyeperai guys. Panguva yandakazvinzwa izvozvo misodzi yangu yakatanga kungoyerera because Bybit ndainyazomubatsira from deep down in my heart ende nazvino ndiri kungomubatsira deep down on my heart handiti. But chakanyanya kunditriga ndechekuti inini handide munhu anondinyepera mulife yangu, handide munhu anondinyepera. Ndo zvandisingadi, ndo zvakanyanya kunditriga kuti after all the effort that I'm doing for you Bybit, how could you lie to me? Chero dai wangu wakandiudza chokwadi ndingadai ndakaziva kuti ndochihandla sei chokwadi handitika. But ndozodzwa nemakuhwa pasocial media kwaiwo wega ndaikubvunza day and night unaye here murume, unaye here mwana, kana unavo budisa. Ingo pressures akabuda nemurume wake vari kuita content vese but waingondirambira. Zvakandirwadza kusvika ndazoti inini handisi kukurambirai kuti Bybit mukadzi wenyu, asi mai vaBybit vari kundiudza kuti Bybit haana murume, vari kuti havakuzivei. Zvikanzi havandizive nokuti handisati ndanobvisa tsvakirai kuRobert ndaane gore ndichigara nani naBybit. Ndikati it's okay. Imi makasununguka kuita zvamunoda, mukadzi ndeweni, inini handisi pakuda pakuva involved munyaya dzenyu. Zvikanzi aiwa isusu toda kuti peji redu rirambe richienderera mberi. Saka inini ndandikumbira kuuya kuzokuonai kuti nyika yeZimbabwe ichiziva kuti Bybit ane murume. Kana pane vanga vataimira Bybit mobva mazviziva kuti Bybit ane murume handiti. Saka murume waya abva auya inini wose munhu angari overreactor. Inini ndine murumeka. Murume wangu akabva andiudza kuti kana nyaya idzi dzakudai so I don't want you to be involved munyaya dzakadai because dzichapedzera dzakukupa stress. Ndasangana naBybit yaya nemurume waBybit yaya paJoina City paya. Handina kumomhorosa, handimboda kukunyeperai. Kutoshamisika because ndichiri mudinai kuti zveshuwa ane murume here kana kuti haana. But iye manje
dhera vafoni ndakaisa palaudi akabva ndamubvunza ndikati une murume here zvikanzi ndinaye mane makore mangani muchigara mese taane gore kosei wakandinyepera kuti hauna murume zvikanzi mama nesista yangu patakasangana murodhi vachinditora ndakatoperekedzwa nemunheye kunokwira kombichiya kuno kuharare saka vakanditsindidza kuti iwowo haufaniri kutaura nyaya idzi because iwowo ukataura nyaya idzi vanhu havachatidasi here handi muri kuona saka zvadaro guys murume uyo asvika ndobva ndati imi mendai munoita decision yenyu inini handina zvandinokwanisa kutaura especially the point ikanyanyonditriga yokuti ndabvunza ini ndinoinvestigata guys kusvika ndanyatsobata concrete information because ndee ndichiona zvinhu zvinopostiwa kumatira kureva ini ndoenda hangu nekuseri ndichiinvestigata nyaya idzi ndobva ndatuma vanhu vangu vandakati investigatai nyaya idzi vabva vainvestigata vabva vatoona zveshuwa Bybit ane murume andori nemwana kumusha murume wacho andori neumwe mukadzi ende Bybit atori mukadzi wechi2 zvakanditriga ndikati nhai mwari ndo nyaya yacho here nezvino handinamborara mufunge murume wacho ndobva ndati aiwa imi uyai kuno kuti zive chokwadi so guys nyaya ripo ndeyekuti ndo the untold story yaBybit murume waBybit ndinaye munomu akagara naBybit auya kuzotakurana nemukadzi wake kuti vaende saka imimi maizoona mangwana kuti mairasa vakagara nemwana chikonzero chii ndabva ndati aiwa zvakanaka kuti chii kuti mwana uyu ka ndiuye live panapa nditsanangure nyaya because ina handifarire munhu anonyepa handide zvemunhu anonyepa kana tizva toda kuzovatirwa namairasi mangwana usandinyepere handidi munhu anondinyepera zvese zvataita ndaita from the bottom of my heart but the fact yekuti akandinyepera 1 2 murume womunhu ipapo handikwanisi kutoleredza zvinhu zvakadaro because inini ndiri mukadzi ari mumba handitika so guys I'm now going to turn my camera mokwaziswa nemurume waBybit ozvintrodusa Bybit wacho aripo kana mune mibvunzo yamuri kuda kubvunza makasununguka kubvunza iko zvinezvi ndakusiyira nguva inoyi yese kwamuri let me just turn my camera motaura navo guys ndakutena kamera yangu imi matizhoni muda kuti nyika yeZimbabwe ikuzivei kuitira kuti mukadzi wenyu asazonyengwa mangwana it's okay so I'm now going to turn my camera vanhu vachabvunza mubvunzo ndichitaurawo ndichiverenga mubvunzo iri kubvunzwa nevanhu handiti inini I'm not here to make any decision kwamuri ndimunoziva zvamunoda mulife menyu so guys uyu ndiye murume waBybit mhoresai vanhu makadini muri yeZimbabwe motaurisa makadini muri yeZimbabwe Bybit hatisi kukunzwa handisika so Bybit nyaya iripo ndeyekuti vanhu vada kuziva chokwadi ndoda kuti uintroduce munhu wako kune vanhu ndokumbira utaurisa mureZimbabwe ndemurume wangu kufunga mukanikiya kuno kwavanhu ndinavandakaudza chokwadi inga mairasi vanaigara navo vangotanga kuti ndione makuwa chindibvunzawo nimukangoindiramba kuti ndazosvika pakubvuma kuti zvechiwa ndinayo saka vasvika kunzwisa mairasi vakasvika pakutofonerwa nemunhu wavavafonera vachibve kuti yakubhera nemurume here chichii saka ndifunga aiko zvino ndewa ndinayo murume wako anogara kupi Bybit murume wangu anogara kuchiweshe saka munogara kuchiweshe mese ndizvo togara chiweshe madzibaba makaroorana hadini nemukadzi wenyu guys vane mubvunzo bvunzai tane gore ne3 months chese saka imimi aim yenyu pamauya kutoziisa mhuri yeZimbabwe kuti chii ini ndauya kuzozivisa mhuri yeZimbabwe kuti Bybit mukadzi wangu semunhu nakandichiona zvichitrenda kunzi Bybit haana murume iye achidawo kuti mhuri yeZimbabwe izivewo kuti ndine murume saka ndauya ndiri pano mhuri yeZimbabwe uyu ndiye mukadzi wangu wandinaye pai ndiripo pakumusapota pane zvaanga achiita chokwadi ndo chananga achida kuti chibude kuti kana achiita zvinhu zvake anoita achiziva kuti munhu ari married because pane maconditions anoitika pasocial media panoitika zvakawanda saka ini ndauya kuzobuda pachena mhuri yeZimbabwe kuti aiwa vanga vachida kupimba nekudii this is my wife uyu mukadzi wangu Bybit uri kuti chii nezviri kutaurwa saka uri kuti vanhu veZimbabwe vakatokutarisa vari kuteerera nyaya dzako ini handiti zvemunhu anonyepa ibvo wabuda openi taurira vanhu chokwadi hatidi kuti tirambe uchinyepera mhuri yeZimbabwe sokunyepera kwawakandiita
ndiye murume wangu. Saka muri kuplana kuita sei? Apa tikuplana kuenda kumba. Zvichireva kuti wakubuda maoko amairasi wakudzokera kumba kwako nemurume wako nakuna maiguru vako. Handiti? Mune zvekutaura here bamukuru? ini handina chekutaura maiguru kana kuti nditi ndinokushorai pane zvamakaita makaita rudo chokwadi ndechanga chisina kubuda zvachine pachena. Saka kana ipapa kumhuri yeZimbabwe ndinokwanisa kutokontinya nemukadzi wangu tichiita zvatinenge tichiita semunhu anga achionekwa nenyika ndiri kumusapota kana even ipapa ndaitomusapota senzira yeupenyu. Alright, imimi bamunini imimi ndoda kukubvunzai. Mune 1 year muchigara nemwana wevanhu. Hamuna kana kunobvisa tsvakirai kuno zvayo. Muri kufungei nazvo. Because isusu mai pavakatudza kuti mwana hana murume takazvibhiliva. Asi dai mama kanobvisawo tsvakirai kuno kana kuti pashoma pamuinapo. Uyo akanzi afa nhasi munotangira papi. Hamusi kuzivikanwa kumba kwavo. Panofambiswa sei? Ende imimi munozivana here nana ambuya venyu. Munokomunicata here nana ambuya venyu. Toda kuziva relationship between you nana ambuya venyu. Okay, thank you my guru. Nambuya vangu ndaifanange ndakatumira mari $60 ndichiti vachinzi madzimai angu auye kuno kuti ndinouya here ndinobvisa tsvakirai kuno zandainga auye ndakamupa $60 iye akaenda ikoko odho aina unorekodha zvaine patsvakirai kuno but inini madhamu yangu ichiuya kunoku tanga titori nerwendo rwatanga tatoisa ikoko kuti ndiri kuuya kuzobvisa ikoko mukadzi wangu aripo tabva tatangirwawo nezvakaitika izvi but still kana nhasi handitadze kunoroora mukadzi wangu ipapa titori mujeni yekuti tiende kuti ikoko ambuya vangu kana wakaita problem varwara vanondifonera mwana wangu ndarwara ndinotumira mari vana mai sisters ake anouya kumba kwangu tichigara tese tichidii tichifambidzana tiri pamwe chete. Alright, inini ndakuda kubvunza kuna Bybit kuti iwewo Bybit pawakatorwa namai vako nababa vako handitya pawakatorwa namai vako nesister yako manzi uyai namai rasi kuHarare handambopera ndakakomunicata newe ndainzi uri kugara kwasekuru vako handitya. Chakazoita kuti usvike panapa uchinyepa chii? Ndo zvandauda kuziva. Taurisa chamwari. Ndakakwanisa kuudzwa ndikunzi amai rasi ndavaudza kare kuti hana mwana hana murume. Saka inini abva ndapanga ndichabudisa chokwadi. Sezvo vanhu vanga vataura kare masviko vanga vataura. Saka inini handaikwanisa kugudhumira zvinhu zvanga ndisindira. Alright guys. Madzibaba, mune zvimwe zvamuda kuziisa here muri yeZimbabwe? Alright, sevanhu vanga Bybit ranga rato brand. Muri kuti toita sei nebrand iri? Because inini samairasi I was making my effort. Ende tine macompanies atinawo atakushandidzana nawo. Imimi zvamati mauya kuzotakura mukadzi wenyu Bybit wati wakurongedza bhegi wakuenda nemurume wako. It's your right. Ini ndandiri pakungobatsira. But ndakuda kungobvunza kuti sebrand iri rakunzi Bybit iri muri kufungei naro? Right, inini maiguru ndiri kusapota mukadzi wangu handinambogara ndakabvisa kana even ipapa kuuya kwandaita kuuya kutiende tinogara pasi semunhu akangouya tisina kuziva kuti achaita mazuva akaita se akadai tiri kunogara pasi semhuri yangu achiita zvinhu zvake kana achiuya achishuta ndinenge ndiripo semurume wake ndichimusapota pane zvose zvinenge zvichiitika nekuti even mama kana pavakafona vakandikumbira mwanangu ndiri kukumbira mudzimai wako mama it's okay zvakadai vachikumbira kwandiri. Saka ini ndakagutsikana kuti kana mwana ari mumaoko mamama wake hapana ichakaipa, ari mukati mamaoko amama wake nasista wake. Saka kuti kana zvino ini ndateera mudzimai wangu naambuya vangu tinotaura pafoni zvese vachindiudza mukadzi wako ada kudzoka kumba shuwa achindifonera baima ndoda kuuya kumba inini muri kuti kudii nenyaya iyoyo. Saka tawirirana bhai kuti achashanda semukadzi wangu ndichimusapota paanenge achinoshuta ndinenge ndiripo, everything zvinenge zvichiitika ndinenge ndiripo semukadzi nemurume. Nai baba, imi mukati panoshuta mukadzi munenge muripo ko tine mashuta atinenge achida kuita semadzimai chete. Saka munoreva kuti munenge muchiberekana nemukadzi wenyu here pesi kwaanenge achienda? Ya, ndinenge ndiri padivi because munhu wemukadzi ndinenge ndiripo maiguru. Alright, ini ndoda kuziva kuti because vanhu vari kuti imimi you took advantage yemwana uyu naBybit makasangana kupi, zvakafamba sei? Because Bybit alright, rega nditangire kuna Bybit about chikoro zvakafamba sei? Wapedza kuenda form 2 yako takuda kuziva kuti kuzivi zvaita mwana zvakafamba sei? Kubasa wakazoenda waane mwana pawakabva kuchikoro chichakaitika. Alright, baba womwana varipi? Baba womwana wokutanga varipi?
varipi alright baba vamwana vari kumount Jaroni kudande baba makasangana sei naBybit ndaita zvekutenga moke ndichienda kumozambique nekudhila saka ndakatoti ndichibvokwa ndaibvoo ndasvikawo pane imwe shopu ndo pandakaona mwana ari mushopu achitengesa mushopu ndanga ndamutaurira ndakumbira nhamba dzake ndamba ndamuudza ndonzi Simon ndakamira ndakadai so ndine mhuri yangu yakadai dai ndakufarira kusvika takawirirana zvatakawirirana ndakamusiyira foni ndakapota ndichifona ndaenda ikoko saka mwana ndakazomutora ikoko alright it's okay mabva matanga kugarisana tikabva tatotanga Bybit pawakatanga kugarisana nababa waizviziva here kuti vane mukadzi vanga vakudza kuti nemukadzi iwo bva wangoti ndovada vakadaro Bybit saka alright Bybit saka iwo wakuda kushingirira kudzokera nemurume wemunhu ndizvo zvatiri kutaura iwo wakudzokera nemurume wemunhu here hazi murume wemunhu murume wenyu mese it's okay I think ndo zvega zvandachida kutaura nemhuri yeZimbabwe ndokumbiropawa bhengi rangu so guys nyaya iripo ndeyekudai so inini ndakaita sei inini mozviziva mhuri yeZimbabwe ndakabatsira mwana kusvika paseji yandamubatsira handitya number 1 ini ndotaura chokwadi peji renyu ipeji renyu kana muchienda muchinoita peji renyu makuenda muchinoita peji renyu but inini mwana ndaakurumura mhuri yeZimbabwe mwana ndaakurumura ndaakumboita zvaprecious nemurume waprecious because ndo vakauya vachindudza chokwadi peji renyu ndakuita sei ndakurumura because Bybit ati makuenda mese I can imagine ari umwe musikana ari kutaura kwaari kutaura kuti ari kuenda nemurume zvichirehwa baba rasi how do I feel I don't support polygamy yes imimi kuchechi kwenyu mogona muchizvitendera yenyu but inini personally ndakazvimirira samairasi imogona kundiudza kuti Bybit nemukadzi wenyu vava vachiwirirana kumba uko handitya but tikada kubvunza mukadzi wenyu ane kubatikana kwaanogona achiita mumwoyo make inini personally ndakazvimiririra inini mhuri yeZimbabwe handirwadziwe handitomborwadziwe mwana ndaibatsira nemwoyo wose but the fact yekuti mwana ndaita find out kuti ane murume akaninyepera kuti haana murume iye ane murume akaninyepera kuti haana mwana iye ane mwana ndaita find out ndikaita maresearch kusvika murume asvika panzvimbo right now Bybit akutorana nemurume wake akuenda murume wemunhu futi Bybit mukadzi wechi2 saka inini handikwanisi kushanda ndakadaro because mukadzi wechi2 ngationesanai chokwadi guys because munoziva kuti chinoitika ndechekudai so imimi hama dzenyu imimi ndokubudisa here palife hamusi kuda kubuda palife but muri kuda kungotaura kumabheki inini zvandinoita bamukuru ka ndine pandinogumira I'm a married wife ndine marules andonopohwo nemurume wangu saka inini zvekuzoti Bybit gara apa maiguru vaBybit gara apa murume waBybit gara apa izvo zvandichakwanisa inini ndangoti tiite live mhuri yeZimbabwe izive kuti ayewa mhuri yeZimbabwe mairasi pavakaita vaguma mwana akuenda nemurume wake mukazona mairasi havachasviti nemwana zvakura kuti mwana akuenda nemurume wake kana vane zvavanenge vachida kuzobatsirwawo pamavidheos avo tichange tichingosapota so varuda kuramba vachisapota Bybit vachimupa mabasa Bybit rabrand iye nemurume wake ndawa zvekare muchiti makuda kushanda nemukadzi wenyu saka I think taurirai mhuri yeZimbabwe kuti muchange muchishanda sei zvamuri kuda kuita mashandiro amuri kuda kuita nepeji raBybit mashandiro anga achiita even kana pamaadvert ese aita kumabrand mazhinji pane zvizhinji maskit kutokwanisa kutoitawo nabayo itoitawo yatinoitawo muri vangani mutobuda ini nabayo itoita maskit even kana kumvura kwatinenge alright imimi mune mwana here naBybit naBybit asati ane mwana Bybit mune mwana here mese hamusati maane mwana mese muchiri kungoti tongoti like muri kungoti muri mukomana nemusikana vasati vaane mwana muri murume nemukadzi vasati vaane mwana alright aiwa ndanzwisisa ndinokutendai I think handisisina nangu zvakawanda zvekutaura saka mhuri yeZimbabwe I think ndo patasvitswa pamwari wari mubatsiri wedu kune vanga vakateerera live inoyi vanozoda kubatsirwa namairasi
vanga vakateerera live inoyi vanozoda kubatsirwa namairasi, make sure kuti unoya kuinbox kwangu uchinduza chokwadi. Handidi munhu anondinyepera, handitya. So Bybit akuenda nemurume wake. I think ndichazofonera mama wacho ndozovatsanangurira kuti murume wacho akazouya akazotora mukadzi wake. Inini I'm nothing, ndandingoriwo destiny yopa yaBybit, but for now ndakumbogumira pano. Ndo zvandangoti ndikuzivise. Thank you so much guys.